chakumbira ngoni usimudze ruoko ndiwo wakamangana wosimudza ruoko rwerudyi wotedzera mashure mangu woti ini ngoni kasina munda ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi ndisinganyeperi mwari kana mambo maita inoisa ruoko rwenyu pasi chakumbira nyasha kusema waita zvimwe chete wosimudza ruoko rwako rwerudyi wotedzera mashure mangu woti ini nyasha kusemwa ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi ndisinganyeperi mwari kana mambo maita inoisa ruoko rwenyu pasi chakumbira ngoni kasina munda utaure muchidimbu kuti chii chakaita kuti ngochimangarira nyasha kusema kutaura zvinonzwika taura kwakagara chekutanga chakaita kuti ndimangarira nyasha kusema inhau yemusha watinawo magubwe akauya kunoku akatora chitupa changu akanidzimisa zita rangu pasapo akaisa zita rake ndo chekutanga chechipiri takagara nguva refu semurume nemukadzi for 20 years anga asina kundibudira pachena kuti mwana wedu wekutanga asi wangu for 20 years chechitatu ndiri kuSouth Africa naye ndakasvika pakubata mameseji echikomo mufoni make ndizvozvo chete mati kwasabuku akadzimisa zita renyu kwakasara rake akaisa rake ndekwasabukwana uyu mwana pane chichemo chechipiri mati makazoona kuti mwana asi wenyu makazoziva sei takaenda kumadn test baba vake vakazobuda pachena here havana kuburitsa asi pese apo maigara achiti ndewenyu kusvika zvaanoenda kuchikoro zvese kupedza mwanai musikana akawanikwa akatororwa mai manje apa iye futi kunyasha kusema akatora pfumo yacho yese saka akanga akamira sababa ndiani hapana akauya sababa hapana saka zvichemo zvenyu zvitatu ndizvo zvekuti nzvimbo yenyu yamamunaye pamwe chete akatora zita rake ndo rakaiswa renyu rikabviswa mwana mati makaona after 20 years kuti asi wenyu asi yaiti ndewenyu chimwe chichemo chacho ndechekuti mati makaona mamessages ezvikomba munawo here mamessages tokumbira kuti mitotaure kuno ipai mupurisa takumbira mene rapiwa yamitiko mamessages amakawana ari kubva kuzvikomba zvingani achazi chimwe chete chaverenga pano pane mamessage ekutanga ekunzi what time ime chinotorera kuti you said you'll be free the whole day, right? Abba papindura kanzi it will depend during the day and I must be home in the afternoon. Send the voice note, miss your voice too. Voice note panapa, me too, my daughter is with me. Just say something as if talking alone, or go to the kitchen and say something. Trying to do so, my phone is freezing when I press that thing of voice note, but I will keep on trying. Notena chakumbirawo nyasha kusema chamira messages akawandisa nyasha kusema tipo mhinduro dzako maererano nemhosva dzauri kupomerwa. Ndichitanga kunyora
wemwana irikutaura kuti ndiramu nekuti pandakarohwa nemunhu wakuchitanga kusangana murume yakandora ndine mbiru yasvine 2 months saka tikawirirana akati ndisaudza hama dzake yasaudza tikawirirana tikatogara tese ndikazomuzvarira mwana wechipiri ndikazomuzvarira mwana wechitatu saka kureva kuti nii ndine vana vaviri pababa wangu wani saka kubvumirana kwatakaita tichigara pamwe chete semhuri baba wakazotora mukadzi wechipiri vatora mukadzi wechipiri vakati vari kuda kumunza kumba kwatunga namaguta saka ndo pandakaramba baba vakati iwe kana vanoda kutambira mukadzi wangu iwe unofanira kubva pano pamusha nekuti mushandi wangu zviri kutaura nababa zvekuti inini ndakatora musha ndikasina musita mangu ezvekunyika musha usi musita mangu uri musita memwana tine mwana mukomana ne11 years saka musha uri musita memwana kana mukabvunza sabu kana mukabvunza sekretary zita randinoteerera izita remwana mwana wacho ndiye ane pasipoti iyi ndiye muridzi wemusha sekuwirirana kwedu nababa baba vakanga vati inini pandakazvara mwana wechipiri iwe ukaramba uchizvara mwana wasikana ndichabuda kunze kunotsvaga mukomana zvisinewo mwari wakabva kukonipo mukomana saka takawirirana kuti musha ndiwe mwana wedu mukomana ndozoenda panhau yezvikombo iri kutaura mameseji ayo ndeyekuti taibogara kusouth africa nababa pataigara kusouth africa nababa mameseji iwa ndikutazi asi haasi ekuti nini ndakabatwa nechikombo murume wangu akandiyeka pafoni achifungidzira kuti ini ndinodana nabosi kubasa kwandaishanda saka mameseji iyaya ndo vaitotaura nemurume wangu vachida kubata chokwadi kuti ini ndinodana naye nemurume wandinoshanda saka nawe zvikomba ndikuiramba handina chikomba chandinacho muti usakumbira vadare mutibatsiro neruzivo rwenyu kana paine mibvunzo yemina pandachida kubata panhau yemusha mamutengo akatenga uri muzita remwana here kana kuti rakanga riri zita renyu kana musha tikatenga uri muzita rababa saka wapinda muzita rababa baba wakazoya wasvikotora mari yangu yemunhu wakasvikotora mari yangu yemunhu 2000 years aenda kunoroa mudzimai wechipiri saka inini pandakati kusouth africa ndo pandakuvabvunza vakati aiwa iwe usazvinetse zvako mushewo ndo mwana wangu saka ndakabvisa zita rababa kuikisa zita remwana inimi ndimakazobvisa ndindakabvisa iwe vasingazi vaizviziva kuti takawirirana makatowirirana takatozviwirirana nekuti iwo ndo wakatotora vakati waiti hakwandizvara mwana mukomana zvese zvandichashanda pfuma yangu yese yandichashanda ndikushandira mwana wangu iye ndindomubvunza baba zvanzi izvo vakanditora ndine 2 months ndive pamiri ndikawirirana kuti tichachengeta ichokwadi kana kuti vauchinda unoeba kwakanyanyisa inyebesa nekuti paakauya kumba akatouya achipambenge pamba inini ndizoita find out for 20 years iye aitaura shamwari dzake saka pane pawakapesa neshamwari dzake saka shamwari ndekazita kuti aiwe mwana wokugara naye uyu hasi wako wadikuenda kumageni test ndopandikazinda kumageni test handinambobvira ndauzwa kuti kune 2 months tofana kugara pasi usaudzi hama dzangu hazvipo zvese ndovhunyepa baba womwana uyu ari upi baba mwana wakafa akari mukumasviko handitoziye kuzi akafanitsawo handitozvizive nekuti inini ndichingomutaurira haana kuita mwedzi miviri achitoti ada kuenda kumusha kumuzivisa hama dzake kwakabva tikatsaona chipapaya mwana anozivakafa yanozviziva ndabarwa zvakasatisa handakupedza
ndakavadaidza ndakavataura nhau yese takagara kumba vakati ivo hapana chavakataura asi ndakaudza kuti ndonamiri mwana vari kudza asi wangu ndaenda kumadentist zvese mwana waizvo kuti zvokunzi baba ndekumasvingo ndozvimuyeva haasi tomuudza kuti baba wake ndekumasvingo manhasi andoti baba wake ndini haana vamwe baba vaanoziva kutaura kundiita izvozvo chazondipira nhasi ndechekuti ndakachengetera mwana kubva ari nhungu handiti kusvika akure apedze ndozonzwa manje neshamwari kuti zvinhu zvakafamba zvakadai ndoenda ndoti rega ndiite proof kumadentist zvokuti dei ndakaudzwa ini before kunzi mwana uyo haasi wako ndasinganidi kuenda kumadentist handaimbobhadhara mari kumadentist chii chaindipa kundienda kumadentist ndichitoziva kuti mwana agara asi wangu ndichipedza mari yake kumadentist ndakatochengeta mwana kubva kuchikoro makosi zvese nhasi arohwa mwana akadya mari futi areka akatodaidza hama dzababa wake kwari kuti ndokuna baba vamiresa baba kana chiri chokwadi chaari kutaura ini ndachengeta mwana chichinondipa futi kuti ndirambe mwana wangu for 20 years unozwa kuchengeta mwana kunorwadza ndozoramba nhasi kuti hasi wangu ndakamisa makosi zvese amai kachikokuti baba womwana uyo akafa makambodzere murume wenyu kuti baba womwana uyo akafa chakatanga chii kuroorwa kwenyu nemurume uyo ndokufa kwababa chakatanga kufa kwomurume ndichitori nendivi ne2 months zvirikutaurwa nababa zvese zvine zvokudii ini nemurume wangu takabvira akatoti ndisaudza hama dzake iye asaudza hama dzake tikagara tikumakore 20 DNA test yavo kana mugwati pakutaridza nofunga detraine ndegore rakapera ikasingakangani ende DNA test yacho yakaitwa ndisipo sekuziva kwangu DNA test inoitwa vabereki vese varipo kana paine makero chokwadi chobuda pachi DNA test yakaitwa indiri kuno mwana ari kuSouth Africa nababa wake mwana ndiyakazotomufonera akati zvikuitika kuno kumukuzviziva ine ndikati kwete DNA test yakauya nanhasi ina baba inini kundiratidza kwaundiratidza vakaratidza hama dzangu varatidza hama dzangu vakati iwewe nyaya dzakoiwewo dzawati pedzera neneshi nemukadzi wangu saka inini ndakatomira baba nemumo ndinomuda baba havasi kuya murume aiendere kumadentist makavheni apiachiziva kuti mwana makati papa wangu handisiye ndotinozwanana almost 3,000 rands ndaita South Africa chakandipo ndichembindega at first ndakatomuudza kuti handi kumadentist akaudza vana vese vangotuwa kuti kana baba wenyu vati tende kumadentist vaudzai kuti hasina kuenda kana kuti titoresei tese kuitira kuti zvindiomere pamari yekubhadhara saka iye paakaya kumusha ndikabva ndaenda kumadentist ndikakonsulta vanhu ikoko ndikati ndinoda kutorwa madentist zvinoite here kuti ndive naamai nemwana menge vakanditi kana uriwe baba even iwe nemwana munouya tokutore madentist ndobva ndaenda kutora madentist ndakatomuratidza madentist handambomuwanzira ndakatomuratidza ndo madentist abuda mwana abuda achinaswa saka ndopani kuti netsa ini kuti allright 2 months ndakaudzwa ini kuti tine nhumbu asi mwana wako ndochengeta nhasi ndozoti pidigwu ndakada kuti mwana yatorwe ropa indakaudzwa kutara zvine musoro here kuti ndoenda kumadentist ndakamboudzwa kuti mwana asi wako kutara zviti ini ndinoda kubvunza mai kuti ini makazoenda nemwana wenyu kunonyoresa pasambo murume asipo pamakambopinda bhuku rasambo handiti makaenda nemurume wenyu white flamont ndichinonyoresa zita remurume wenyu maifana kuchinja kaiyani kuti baba vazive kuti imba marambada here pakuchinja zita aiwa ndipakanocinja kana ipipe ndipakanocinja muchada murumei ndakamutsinja nenyekuti takanoita zvibhirana vakati nezvandikushanda zvese ndezvemwana wangu mukomana
mushure mekunge baba wawe vatora mari yangu yenyumba ini ndisingazive wakatomurora pakurambana ipapo inini pandakaroora mumwe mukadzi zvavo iye ndopaakati kana uchinge waroora mumwe mukadzi ini neyo takurambana hatichagari kana kuteerera mutemo wakachateerere kana kuenda kuchechi kunenga ndaita zvangu nokuti iyo waroora ndopakabva auya akabva achinja zita iyi zvichireva kuti iye angatodhisaidha kudhara kuti nezvanga aichese achada kuzi akandiudza kudaro ndinobvunza kuti ndini kunoroora kwenye ndekokuye kusikadawa kana kuti baba chikugara ndida vakadzireni inini kutora kwangu ndaitomuda even kana pandakaroora ndakatomuudza ndikati ini handisi kuramba ndotobuda vodzimira vana tuchaiti ndikatina ndakana vana kuzama taite vana zvikuramba ndakurora mumwe mukadzi saka pandikazorepa ndopakati hazvichaita kuti tigare tese nokuti warova mumwe mukadzi ndopakabva yakuno unochinja nikikinea saka indaitogozama kuti pamwe ndimunyengerere pamwe achabvuma asi ndakatoona kutoti kana mutemo yangu angasateerere kana zvendotaureni asatire ndopandikaona kuti saka zvashuwa ndakatoramba kaba mangara imwe chikera dzese wangacho mangara yakupa kuti mangara ndokudarinyari dzese twakutarisa nyaya iyi kuti matambudziko ese azoitika ndeekunge iwe watora mumwe mudzimai ndopazobuda matambudziko ekuchinja zita ekuchinja zita ndatora mudzimai asi remwana harina kutangire pano pamakaona zita rachinjwa makazoendere kwasapu munobvunza kuti sei machindisa zita ndakatouya ndaona sabuka vakanditadzi mai wenyu ndowakaya nechitupa chenyu vachichinja vachitimi mawirirana kuti ngavachize zita ravo kana zita remwana asi pamwana vakatiza zita ravo mwana tori mumashure mavo vakati tawirirana ini sina tombo ndakamubvunza ndikati ina ndakuwirirana nazvo sei vakaenda chitupa ndiri mupenyu kainini vakadikoera death certificate ndokutaura kuti murume akafa ndakuchinja zita ndakamubvunza zvesezvo zvakanaka kumberi mambo vatibatsire kuti tofamba sei mukuru tokumbira mutibatsire kuti tofamba sei maanenguva akadini muri Mwana 23 years mwana kutanga ndiani 20 years mwana ari kupi mwana akarorwa chii chakaitika pakurorwa kwake akarorwa sei pakurorwa kwemwana mwana akadzororerwa ndakauza baba mwana asati deti rekurorwa kwemwana asati asvika kuti uyai baba wakaramba wakati nina ndiro dzemwana yemwana asavangu ndiro dzemwana nehama dzedu ndikazama kuvanyengerera ndikaudza ambuya vangu ini ndikati nyengerere murume kuti ave tiro dzemwana tiri pamwe chete ambuya akamunyengera akaramba akati nikopa ndisikuita sei ndisikuuya saka ine hama dzangu ndopa dzakataura kuti achiite kuti mwana aregedze kuenda kumurume nenyaya kuti wausuwira nemurume wavo akauya kuzorodza mwana muzukuru wangu inini mukahambadzi nini tiri pamwe chete asi hama yemurume makasina saka zvikureva zvoga kuti pamakapinda Mwana mbiri makangotiziva kuti mwana haasi wemurume ini ndaizviziva kana ivo vaizviziva ndakavataura kuti munhu vaisenyu vakati kuti mukuchengeta gara uchazomuzvaro wangu wana pamberi chikonzero chei iwe ngoni chekuti waitora mudzimai ari pamwiri wakanga uchizviitirei vakawanana sei ipapo mama kuti wachokwadi haana kubvira andikuira pachena kuti ane nhumbu ine 2 months paakatizira akati kuti nhumbu ndeyako haana kubvira ataura kuti nhumbu iyi ine 2 months haisi yako zvichireva kuti wakaziva kuti mwana uyo haasi wako 20 years ago pane pakamboitika imwe incident
pakatapa kuma 2015 ayo 20 years ago manditika atizira wakabva wazoziva kapapagwa mwana kuti mazuva haasi kuenderana wakazviziva kare kuti mwana haasi wako chakaita kuti usaite zvema-DNA test nekutsvagudza kuti mwana haasi wako chii? Handina kuzviziva kudhara kuti mwana haasi wangu. Mazuva haana kunopesana here? Mazuva haana kupesana, akangosiyana ndofunga pamwedzi iwoyo nemadhetsi chete, haana kupesana mazuva, haana kupesana. Zvokuti pamwe dei akanga akapesana, pamwe dei ndakatozviziva kudhara, asi haana kupesana. Mataura kuti mune vana vatatu. Chinoita kuti uzive kuti mwana chikonzero chakaita kuti uzoenda kuma-DNA test iko zvinezvi usina kumboenda kuma-DNA test ivamwe vana vairi vari pakatamba chii? Sekutaura kwandamboita mambo kuti inini ndasina urongwa hwekutora mwana achida kuma-DNA test, asi pane zvakaitika zvakataurika maererano nemwana iyeyo, kushamwari dzedzadzimai nekumuroora mukadzi wehanzvadzi yake futi, ndozvo zvakazomupusha kuende kuma-DNA test emunhu wana, because vanhu 2 vakasiyana vakataura zvinhu zvimwe chete iye zvaitaura iye. Ndopandaka zvezvobatanidza ndikati mutorei vamwe vese ndanditora hwani yenyu ndiende kuma-DNA test ndikuone kuti paita vanhu vaiviri vataura zvinhu zvakasiyana nevana ukama, mumwe ndewekuSouth Africa, mumwe ndewekuno, vanga vari close kwavari, ndozvo zvakandikuona ndiende kuma-DNA test. Chakaita kuti utore mumwe mudzimai zvinova zvinezvo zvinhu zvinenge zvakonzeresa kuti paitike dambudziko rakadai. Wakazotora mudzimai uyu wangoziva here kuti mwana wekutanga wemudzimai wako wekutanga hasi wako? Wakatozotora mumwe mudzimai wako kutoziva? Ndakazotora mumwe mudzimai wangoziva here kuti mudzimai wako uyu akauya nemwana asiri wemumusha mako? Ndasada kuzviziva. Tine hama here dzemurume dziri pano? Tine hama here dzemudzimai dziri pano? Ndokuti nyaya dzakadai inyaya dzakakosha dzekuti ivi nevana tete vakanga vachifanira kunge vachiziziva mumashoko. Manguva yamuri vairi ko hama dzenyu dziripo? Kusaidi kwangu vanina vanga vasikuna kutana muzukuru wangu kuti anga ari kuti akondikana futi kuona. Vana tete kana vana mbuya varipo kana vabereki? Pane nyaya. Right, iwe wakaroora here mudzimai? Wakaroora mazuva makawanana sei? Akaita zvokutizira here kana kuti makatanga mawanana wabvisa badza ndokuzouya kwaakazoita? Mukadzi akaita zvokutizira. Infact mukadzi kumusha kunororwa kumusha kumwe chete kukurima chete kumusha. Akaungana musha wakaungana, hama dzemudzimai dzakaungana, akakuroora kwako? Dzakatoungana. Iwe wati vabereki vapenyu here? Ko vakanga varipo pakaroora murume uyu? Vachiriko here? Vakanga varipo witness dziri ku? Tichakumbira mongo kuda panze kwedu kunyange wakadini tinokudaidzai mati. Manguva yamuri mega hamuna hama dzenyu? Hama hamuna kuya nadzo panyaya yakakura kudai. Right, Sabu Gugwe, une chaunoziva here panyaya? Yakambuya here kumusha? Ikataurika kumusha kana kuti pane mazwiri aunoita pamusoro pemusha wavo neugaro hwavo mukati mekwavo? Zvakawanda zvakuzvishamisa kutonzwa zvakatowanda naitongo kuti pakugarisana kwavari kuita uko mwanani wavo vabereka because vaiwira nasiri akamba vakazoya kuna baba namaybe vaiswa muchinja zita because vakauya nechitumba chakabereka nepasipoti saka pamwe vari kutambiro dzemunhu akambinga ambouya vachisa zita remurume wavo vakuzoita zvinetsi kupambira hanzi hazvinetsi tatowira saka vatanga unachifanidzana zvakanaka pasina zvese. Sekuziva kuti uye Sabu vana mudzimai nyasha akauya achichidza zita renyu
pamusha pasabu zita rakaiswa nderani sitatenda kunovheva asi matozozita rakaiswa nderangoni remwana kana kuti nderanyasha. Nyasha zita rakaiswa nderani? Ndakaisa Ngoni Junior Mwana. Baba wakatumidza zita mwana ari kuti Ngoni. Saka wese ndanangoni asi pasabva zita raNgoni Junior. Makarinyora sei? Rakanyorwa kunzi Ngoni Junior. Pane namba mune receipts yekukanzura munobvisisa mutero nani? Ndanoisiya. Pane namba dzemwana dzechituko. Uri no akangobvisa muterera? Havasati vabvisa mutero. Ndachida kuti zive tiverify zita rakaiswa iri. Because kuchinjwa kwemazita vanhu vanoita nekuwirirana. Vanofanira kuita nekuwirirana amai nababa. Zvisinei, sabhukuda kuti mutizivise kuti zita riripo nderani riri mukati menhi rakabata mushaiwo. Right, iwe Ngoni, ndaona pane messages anoratidza kuti wakabata ari mumhari. Waona mameseji ese ayo nezvimwe zvose zvaunofungidzira nekuona zvakare kuti ma-DNA test anoratidza kuti mwana haasi wako wekutanga. Mudzimai wako uchiri kumuda here? Mudzimai wangu pandakabata zvinhu zvese izvi kana pandakaroora ndaimuda, asi iye akazoti haakwanisi kugara neni nenhau yekuti ndaroora. Alright, zvakanaka. Iwe Nyashi, wabatirwa mameseji nemurume wako wanditira wamutaurira azoziva kuti mwana haasi wako, haasi wake, aroora zvakare mudzimai wechipiri. Iwewe murume wako chiri kumuda here? Chakaita pekutanga kuti utaure murume kuti waroora mudzimai wechipiri handichada nezvekubaira chii chazoita kuti uche nhasi? Mambo zvavitaura zvanditozviziva handina kubvira ndasvika kwei. Ini murume wangu ndomuda ndakatomumirira kuti ave kumba. Murume wokubva January kusvika pari nhasi handimuzive kumba ave kumba. Kana kutenga chikafu hatengi, ndotozvionera. Murume ndinomuda asi haasi kuya kumba. Murume akapedzisira kuya kumba rini? Akapedzisira kubva kumba January. Muna January. Ngoni wakabata mameseji yemudzimai wako rini? Manga muri muna December. Muna December. Wakabatira kuno kuhereka kuti zvinhu zvakaitika kuZululand South Africa. Saka makabva mese kuSouth Africa mao wabata mameseji. Ndio matoya mese kuno. Ndakatese kuno. Ndopandikataura zvinhu pana mbuya wake. Ipapo matorora here mudzimai? Ndakatoroora. Uyezve pari kuti pacho iye achikuda murume ari kunyemba nekuti inini ndinoenda kuchechi. Akanditi kuchechi handichaenda kana zvakandichateedzera. Chechi kwedu isonamata masuo. Akataise zvakapendedzwa musuo ari kugadzira. Saka kana achida murume sei ari kuita zvisikadi nemurume wake. Ari kundida achiti ndinopa mutemo kamwe. Saka kana achidida sei ari kuita zvisikadi nemurume wake. Achita zvisikadi. Muri vaviri makawanana musangano nezvivanu masoro? Takawana asati apinda sangano zvomaso tikazopinda. Kufunga tatova more than 20 years. Saka zvichireva kuti makawanana muchinzwisisa kuti hapana mukana wekuti ave nebarika, ugoita barika mukati mewana wenyu. Because tingadai takati makawanana muri muchinyi musangano rwezvivanu masoro rinobvumira barika, zvinenge zvireva kuti makawirirana kuti tese tiri venhengo dzechechi tinogona kubvumira chinyi barika. Saka iwe wakazotora mudzimai matozopinda chechi asi makawanana kumashuro musiri kuwirirana zvebarika. Ndizvo zvazvo mambo, asi barika harisi kuchechi chete
even kuchivana batika ririko saka kuti takawirana kuti nehatizorore nekuti batika ririko nyange kuchivana nyange kuchechi ririko saka ndaitofana nyange kurora dzakapinda chechi yacho nekuti batika ririko kwese kuchivana kuchechi. Alright. Iwe mboni wati mudzimai wako hauchamuda? Akandiramba kare. Ngati iwe handina kutaka kuramba here. Iwewe mudzimai wako hauchamuda. Ndizvo ndakagamuchira kuti hachadiwe nekuti ndaedza kumunyengerera ino kana mukanidza zvakakamaka. Pandaitouya kumba ndaedza kutomunyengerera ndakamuudza kuti mwana uyu zvanzi asi wangu. Vana vari kuti ndabva kuti mune vana vairi vari kuno. Pane 2 vari kuboti kuchikoro kumandara ndonge 2 vari kuboti. Mukomana ane makore makati? Mukomana ane ari 36. Musikana ndoti? Musikana ndiye mukuru ari 44. Vese havasi kugara pamusha. Saka mai vari kugara nani pamusha? Hauna ruzivo rwekuti iwe hausi kugara pamusha payo? Ndizvozvo. Saka iwewe sababa uri pamusha unourongwa hupi? Wataura kuti achara mudzimai unourongwa hupi nemhuri yako iwewe sababa? Vana vangu ndagara ndiri kuchengeta kana kuchikoro vari kubhodhingi ndiri kutobhadhara. Vari kugara kunge vana kubhodhingi mazuva echikoro vanenge vari kubhodhingi kana vadzoka kuchikoro vari kugara kuti? Kana vadzoka vanoyakunga vanoyakunga kuna amai vavo? Kuna amai vavo kuti nendisipo asi ndinotobhuti vana ngauye last time ndakati ngavauye amai vacho vanoramba kuti vana vauye kwandi. Alright. Tine tsika dzekuti kana munhu usade munhu usingade mudzimai unotaura nevakuru kana kuti nemadzitete emusikana kana nemunin'ina kana nenambuya atiti hamunombobvira mazviita izvo kuti mugare muchitaura muita dare rekutaura kusawirirana kwamuri kuita nemudzimai wako. Tine nzira yekurambana yechivanhu chedu yekubvisa mukuru nofunga munoiziva mose. Kana munhu usade mudzimai pachivanhu pedu unobvisa chinyi mukuru. Zvozikanwa nemhuri iye zvine zvimava muri vairi hama dzenyu iya dzadzisi kuziva kuti ndozvekuita. Saka iwe kana usade mudzimai wako unofanira kuti ubvise mukuru. Hama dzake dzoziva kuti iwe nemudzimai hazvichaiti sei muchafambidzana. Asi pari zvinhu zvakati nekuda kwokuti maviri kuratidza kuti hamusi kuwirirana. Musha wemakautenga muri mese muri vaviri zvisinei mwana wekutanga wamuri kutaura kuti makaita hausi wababa hausi wangu mwana wacho haasi wangu. Vana vamakaita muri mese vari vaviri mukomana nemusikana vane kodzero yekudya nhaka yedu pamusha ipapo yevabereki wavo. Saka zvinokodzera kuti vana ivavo sabo mukomana munoziva kuti munoisa zita remunhu mumwe chete mukati mebhuku remusha handiti munoisa bhuku remukomana handiti ndiye muridzi wechinyi wekupamusha ipapo. Tinoda zvakare kuti muzodzoka mukati medare rino iwe mudzimai une hama dzako handiti nemurume une hama dzako zvibva zvaburitswa pachena kuti imi vaviri because pamakatanga kugara makaunganidza mhuri mbiri chembere neharahwa dzikava dzikapururudza. Asi uno hazvigoni kuti mungoti handichakuda handichakuda. Zvinoda kuti zviratidzwe pachivanhu pedu nyaya inotaurwa varipo pano padare pano. Kana munhu asisade mumwe kana mudzimai asingade murume wake kuti murume wako handichamuda oratidza nekumupa chinyi nekumupa. Nokuti dare rino harimanikidzire vanhu kugara pamwe chete kana vasisadanani. Kana vanhu isarudzo yenyu kuti kana musisadanani mune nzira dzamunoita kuti muite sei muparadzane mune zvakadii mune zvakanaka. Uyezve dare rino hatibvumirwe nemutemo kuti tikurambanisei. Uyezve chivanhu chedu hachitibvumiri kuti tikurambanisei. Asi ndiri muri kunyatsonzwisisa chimiro chechinhu chezvinhu mukati mewanano yenyu munoita sarudzo iyoyo. Sarudzo iyoyo tinoiona chete kuti uyaita sarudzo yakati nekuda kwegukuru
sevanhu vakawanana vane muchato wepachiwanhu pedu munoita saizvo, asi zvinoda kuti zviitwe pari pamberi pehama dzenyu dziripo dzichipupura zvinobataziva kuti zvikuru zvasarudzwa nechinyi nevavira. Uyezve hamuna kodzero yekurwira musha iwoyo, nekuti mune vana tinoziva kuti uyo anenge ane mudzimai wake, iwe mudzimai unogona kuroorwa zvakare woda kugara pamusha ipapo. Zvobva zvakanganisawo ugaro hwevana venyu vamakaita muri vairi. Ndosaka tati vana ava vamakaita vavira ndivo vane kodzero kugara pamusha. Murume akasarudzawo kuita mudzimai wake sekusarudza kwakaita, anonotsvagawo musha wake nemudzimai wake. Iwe ukasarudzawo kuroorwa, unobva pamusha apa mosiya vana nekuti ndovaridzive nhaka yenyu yevabereki vavo imini. Iwe unosarudza kubva ipapo wotoendako unogara nemurume wako. Hazvina kunaka kuti uyo auye nemudzimai wake ogara muimba yamakaita imi. Hazvina kunaka kuti iwe nemurume wako zvakare asvikogara pamusha wamakaita nemurume wako. Saka iko zvino tiri kutarisira kuti vhiki ratiri kupinda muzvezvona munouya nehama dzenyu. Tinonzwisa kuti uyo ati anosenza kuri, asi unogona kutumira mumiririri munin'ina wako kana sekuru wako panyaya iyi tinyatsoinzwisisa. Uyezve kana paine mukana wekuti vanhu mataurirana matadza kuwirirana, chisungo chamunenge masunga chekuti hatichada mudzimai, unogona kubvisa kukuru, vabereki vachiziva, vabereki vachiona, ichiona kuti ndozvaka. Nekuti pachivanhu pedu vanatezvaro vari kuziva kuti mwana wedu ari kwakasina munhu, vabereki vakoyo vari kuziva kuti chakuwana uri kwani kwangu uri kasina munhu. Saka tinoda kuti tichenese mhuri mbiri dziite sei, dzive dzinoziva zviripo panguva iyo zvinogona kutibatsira. Saka iko zvino munogona kuenda henyu tosangana sondo musi wesande. Tinotenda.